nefirst born imba medu isusu kuti endai kugomo unotsvaga mushonga unozi kumuru, munotsvaga mushonga unozi moyo watunzvi. Mushonga unozi moyo watunzvi, moyo watunzvi. Uchishuwa wakaenda mukoma wangu nababa wangu waenda kugomo manheru wakabva wati mangwana tumukira kuenda kugomo tati mwana tete kunotsvaga mushonga. Wabva wati muri kuenda kugomo asi dai mataura nguva iripo takwanisa kubika chikafu. Mukadzi wangu abika chikafu chakawanda kazi aiwa ndimukoma regai ndibike. Wabva wabika mangwana makuseni mukoma wakamuka wakati shamwari ndikumbirawo mapusha ako ndiye ndandakarara kuma4. Ndikati mapusha ari padhotora henyu apa bamukuruzura acho wanga wati kutaura kuna mukoma wangu ndikumbirawo hembe ndinayo inyowani kundiende kugoma naye haitiba ndipo yako. Obva wapiwa na mukoma hembe iyayo obva wasiya yawo obva waenda kugomo kuya waenda kugomo takabva tarara hawana kudzoka. Mangwana acho tabva tafunga tikati sezvo bangura wagara kusagambe pamwe wazoti tanonoka kuwepi kuya kuzinde gaitendepi kusagambe toorare. Takamirira tete paunogara tofunga kilomita nesu. Tete wakazosvika zuva so tete wazvikati anga zuva rechi2 tete vanhu havana kudzoka savanana kudzoka tikati kazi kana vanhu vasina kudzoka mai timbodini. Baba bhata ngendifonere hanzvadzi yangu iri kuharare ebva mfona kazi aiwazvo kana vanhu vakaenda vasina kudzoka ndeye kumapurisa. Tobva tasumuka ini natete ava tobva taenda kumapurisa. Tasvika kumapurisa takatsanangura nyaya yedu. Mapurisa akati nyaya yenyu taizwa, nyaya yenyu iyi tinokwanisa kuzokubatsira after 7 days. Takabva tadzokera kumba tiri wairi natete ava tabva taenda kumba 7 days padzakwana. Takabva tadzokera inini nehanzvadzi yangu nababa wangu tadzokera kumapurisa kuya tikati tauyawo tine nyaya yedu yakadini yavanhu vakaenda kugomo vasina kudzoka. Nyaya yakatariswa parura pese wakaishaya kazi nyaya yenyu panapa hapana. Kataiwa ndakaona tete tikatsanangura so kazi aiwa nyaya yenyu panapa hapana. Chitotangidzai kuripota nyaya yenyu. Tobva tatangidza kuripota nyaya yedu inini ndani nehanzvadzi yangu nababa wangu tobva taripota nyaya yedu. Tobva tazi adzokere henyu. Ndobva ndadzokera mataura tete ndikati tete kumapurisa kwataenda nyaya haina kudini hainaonekwa haina tete alright. Tabva tagara after 3 days polisi yakandifonera kazi uya nemapikicha yakomana wakatsakatika. Ndakaenda papolisi nemapikicha yanga ari mufoni kazi aiwa totoda ari mapikicha. Bandaenda kuwana bandasvika bandadini bandatora mapikicha bandagezesa bandaya nawo. Polisi ikandibvunza kuti wakomana wanoita nezve ndikati wakomana icho ndakudini kumwa. Kazi waiti zvemahurire kana kudini ndikati hatichaziba. Sevanhu vakaenda kunational park kunosungisa pamwe wakagononga wakabatwa national park wabva wasungwa wabva wadini vaniswa national park. Kazi alright tobva tadzokera. Hanzvadzi yangu harare bva yatanga kufonera national park kunyanga yobva yafona kwese wazi tinobvira tabata vanhu vakadaro. Ora tabva tagara bva paita week bva paita 2 weeks tete avo vakauya neumwe n'anga yekumara inonzi Manyabezi akauya akazi tira kutende kugomo nditsvagire bute. Tabva tatsvaga bute tabva tatsvaga foya mbanje obva waenda tete ava namukoma nevamwe vakaenda nawo kugomo. Tete wabva vasvika kuti Manyabezi wabva ati aiwa vanhu variko vanhu vakatova nenjuzi asi vanhu varutiza vanouya. Tabva tadzokera kumba tabva tagara. Vapaita mwedzi tete wabva wayabva watora n'anga yakabva kupulawayo. N'anga yobva yauya kazi nen'anga yabva yauya bva svika pamba katsvagai masupa. Tabva tatsvaga masupa. Katsvagai hangaiwa chena tabva tatsvaga hangaiwa chena. Tabva tatora hangaiwa ziya tobva taya nadzo. N'anga yobva yabva yagadzira zvakagadzira. Kazi aiwa musacheba vanhu venyu varipi variko musavhunduke henyu vanhu variko asi nyaya yekuti vanhu vakatova nezvemvura. Tabva tagara bva paita 2 months 3 months. Tete avo hapana chavari kutaisa hapana chiri kutaura. Tazogara tagara tikati tete nyaya yakabva yaenda kupinda mugore. Tete bva pasumuka umwe muzukuru ari kupinda nyanyirai akaenda kwasekuru Tasvo ane zvazviri munetsawo zvemumhuri make. Wakasvika kwaTasvo kazi iwe kuti ndikutsanangurire pasina tete wazvitiba tuda kirenzi ndiye ngawe panapa. Muzukuru apa akazwa nyaya abva asangana nehanzvadzi yangu muHarare mutaundi. Kazi mai nini
ndasangana ndakaenda kwandakaendawo asi kwakazi kuti watete ndiodikana kwani kwatasva zveshuwa hanzvadzi yangu akabva yakumba ibva antaurira kuharare kwavakomana murudiwa kupi kwatasva ndobva ndaenda namukoma wangu inini tiri wairi nemuzukuru namukoma wangu wairi mwana wekwaba mukuru neni namukoma wangu inini ndabva taenda kwatasva shuwa tasvika kwatasva kwanditasva inini handina chandokutsanangurira iba kana uyu munhu akatuma vanhu pasina ba ndoda munhu yepanapa tabva tadzokera tabva tati toita sei varume tete wakwati ngatifamba anga kuti inini mari handinaba tabva tagadzirisa mari taunganidza mari tikati ngatiende totoita bva tatuma mukoma inde handiri mamutare mukoma ende motore tete mundosvika mitayo tete tidini tiende kwatasvo tiende kuharare kune munhu ariko tete wakasvika pakotaura kuti inini nguva next week pane zvandipingisa tikati pane zvakupingisa iwanhu wane gore wari musango imi moti pane zvandipingisa vichiri kuita here indakabva ndasumuka zveshuwa musi wacho ndikati ndiri kuuyako ndasvika usha ndakasvika kuma6 ngati mukoma ngatibire kwatete takabva ndasvika kwatete kati tete onai nguva yareba zvinhu zvaane gore zvinei mukati imi pane zvandipingisa wanhu vatizivi kuti wari musango vanhu vari pai tadii kuti mangwana tisumuke tiende ngeri Saturday tete wakati uri handiendi bamaini fone yegiribheti fonera baba munini lasibhone mbamana teta wamana baba abva amufonera giribheti akati imimi hamumanikidzi munhu ba kuti muende kana kung'anga kana kuchiprofita imimi tai zvemunoita wasiyei tikati aiwa zveba munini isumba pendu akashota isusu imimi makadini makakwana apa paita magakawa tobva tasiyana mukoma mangwana makusiyana kubvamukira bvaenda Harare ndikati ndinotera hangu kuswera mangwana ndakazoona kumaraundi 2 polisi yandifonere paruda shamwari tiri kudawo paruda mangwana na8 une mhosva wasungu ndikati mangwana ndinenge ndaendepi kuHarare handigari kunokuba kazi mukadzi akafona uyu mukadzi bva titokuda kana usingakwanisi kuuya toda kutwaridzira rivho yokutsvaga ndikati aiwa zvenyaya yacho ndisingazivi kuti ndiyei munonditsanangura kuti nyaya yako yakadai kwete mukanditi mangwana munongondira na8 une mhosva munonditsanangura mhosva yangu kaizvo ndatoa ndizvozvo babazi gare bavafona murume ndane umwe mufesi wamwe ndani naye kwajambara iwe nyaya yako ngatidzike paruda tonoona ndakasvika zveshuwa paruda tete waripo ndasvika muruda ndapinda mupolisi ndabvunza ndikati ndazi ndine mhosva iri panapa kazi nepolisi mira timbotarise sauraiti tete wangu ari panze wangani iwo nemurume wavo newana wangu vari 4 ndabva ndasvika zveshuwa kazi tete avo wakomana wako aimutsa vairenzi pamba pangu kuti tisungatifambe ndakatira ndichazoenda next week zveshuwa polisi akatamboedza kundishungurudza kuti aiwe totokuvhurisira dhoketi kuti topinde mukati zvegore ndikati aiwazvo inini handikwanisi kupinda mukati segore nekuti inini ndirutsvaga chii hama dzangu dzakandutsvaga baba wangu namukoma wangu zveshuwa nyaya yakatoka kazi ngatiende kurumu tabva taenda kurumu vakazi nyaya bvatwa vakazi yomwe mupurisa kazi imimi varume muri kuona nyaya iri kutaura mwana uyu nyaya ndeyekuti hamukwanisi kuitonga pana papa chinokwanisa kuita mwana uyu endai imimi kwasabhuku kana kwaishe munopiwa mukatorosa mupurisa wasabhuku kana waishe kana yepanapa mufamba naye muchifambira nyaya dzenyu idzi kazi ore tabva tabuda mapurisa muyomo tabva taenda edu ndobva ndaenda kwasabhuku wangu waripo sabhuku waripo ndabva ndaenda kwasabhuku ndasvika ndapa sabhuku akati nyaya kana yakadai ndapa tsamba sabhuku wabva ndosatsamba kuna tete avo tete wakataura kuti sabhuku wabva ataura kuti nemupurisa wangu tete wakaenda koramba akati mupurisa iye handimudiba wamanditaurire ye tsvagai umwe wabva tsvaga umwe tete wakati handimudiba futi nyaya ise zveurambodini ngatiende kwamambo tabva taenda kwamambo tasvika mambo tapinza nyaya yedu mudare kwamambo atisati tapinza nyaya yedu mudare kwamambo ava tete ava pane munhu anga amutaurira kuti imimi tete imimi wechiprofita imimi kutsakatika kwakaita vanhu ava mune ropa ire makauraya vanhu mukatoropa mukaisa pachikoro saka tete wakabva enda bvauripoterani mukomana yakwamambo mukomana yaenda kwamambo tikazi imimi chiendeyo kwamambo motauro nyaya yenyu ishe zindi kwaishe zindi sebva taenda vatasvika vatadini vatataurawo nyaya yedu kwaishe zindi uyewo kazi mimi tete imimi nyaya yenyu hamufani kumira nechi kuramba kuenda newakomana wabavo endai newakomana wakufamba tobva tazi munhu etiri kupai mupurisa wasabhuku wenyu wemuvhireji menyu mupurisa wasabhuku tabva tapiwa tete wabva tagadzira mari bvatavapamba takuisa bhazi tobva taenda kuHarare takaenda kwatasvo tasvika kwatasvo takazimira iraini munhu wese funga tatiri zvekuma 17-18
taijamba padhopa paine tsvimbo yenge iripo mukati maipiwa mamune mvura yenge rimenge nemushonga munhu wese haina kusarudzwa kuzi makangozi munhu mirai nemakore enyu. Tabva tamira nemakore enyu zveshuwa tabva tapiwa mvura tichibuda panze pakawaridzwa sagi kazi munhu wese tambararai makumbo. Takatambarara makumbo papaiswa tsvimbo takafana neishei yaiswa tsvimbo yakazi taure henyu nyaya. Takataura nyaya tete wabva watanga idaurutsa kazi asumukai wabva waenda bva warutsa bva wadzoka bva watidaurutsa futi kaisumukai wabva wasumuka tete bva waenda. Kechitatu tete wakasvika pautaura kuzi aiwa rutsirai ipapo nevakomana sekuru tasva wanga asipoba wanga waripo vakomana wanga waripo. Tete wakati gare wakatanga kubudirwa waitaura zita ramukoma wangu Ravhu akashekwa hei kai ndiri kuona Ravhu chii tete kazi Ravhu ndibatsire vakomana ndiri kutsikwa dai sekuru waripo wakwanisa kundipawo mushonga yekununda ndikwanisa kudini kuregere zvandiri kuita izvi kazi nevakomana wangu waripo sekuru hapanaba imimi hatina zvekudini zvekuita iba taurai nyaya yenyu zvairi. Tete wakataura kuti ndechandikwanisa ba ndiri kutsikwa asi ndiri kuona Ravhu ndiri kuurayiwa. Baba ndouraya baba ndeuta mukoma wangu anatarani bamukuru. Tobva tagara bva pabuda vamwe muzukuru wanzvadzi yangu yekwabamukuru iyeye mwana wake wauzvo uzvo mwana wake akagara pasagi pakabva atanga kubudirwa akati iwe vanzi ndikirenzi izvo iwe kirenzi iwe ungandiurayi nini akubuda abamukuru uya manje baba wangu ungandiurayi iwewe kundiuraya kunyepedzera kundida inini. Pakamuka hondo ipapo ndakapinda bhizi yekumubata achida kubata tete apo kuti nhasi ndobva ndakuuraya wakandiuraya akatoa ropa rangu kaisa pachikoro waizviitirei. Zveshuwa tete awa takanetsana ukazana tete varume nyaya muta zveshuwa iriko nyaya yataurwa iyoyo takabva kazina tete metimirire mangwana timirire sekuru tasva ari kuya mangwana. Mwana uya aibudira akazi mwana kuti afambe mutaone zvaiti hazviiti banga asari zveshuwa wakasara tete awa nemwana wawo nemwana waya wangu afu wasara tete aya mangwana makuseni sekutasva wakasvika tete wakaenda padare wakabvunza sekuru tasvo muzukuru panapa ina handidi kuti ndinokumanikidza kana ndokutarira zvemanyepo kana chii maererano neushaya kwao unozviziva here unorova here muzukuru kana usingarovi unosumudza maoko kudai. Tete wakatadza kusumudza maoko kazi nini tasvo inini ndotaura sekuseka asi ndine utsinye ndogona tokuuraya une polisi here wakajoina. Tete wakataura kuti polisi endinayo kazi uyu wewe da kuti utaure chokwadi chako chisingaputsa ukama. Tete wakataura shuwa kuti inini uroyi ndinawo uroyi unawo ko vakomana avo vari kupi. Tete wakataura kuti vakomana avo ndakatuma Boswell naRutendo Mazitire naRavhu Gora wakavatuma wakaita sei kazi wakaenda wakauraya vakomana avo wakauraya vakomana wakavapa mari kazi ndakavapa $100 $100 yawakapa yange yakabata yanga yachinjika kazi yange yakachinjika kwaina sekuru uRavhu Gora ari kupi tikati Ravhu Gora ari kujera akabatwa nenyaya dzake dzine Park. Boswell mugayo uyu kufa kwake kuri futi nemabhinya iye kuuraya mukoma wangu nababa wangu iyeye pasara Rutendo Mazitire waina sekuru azvinetsi sadza kuenda kuma7 dzemanheru sekuru akati GD6 iri apa izvozvi iwewe kutaura inini nasabhuku sumukai muende kwaHondi munotora Rutendo Mazitire muenayo panapa. Tikati sekuru Rutendo Mazitire ngasvika ariko here kwazi ndati endai munotora Rutendo munouya naye pano. Takasumuka zveshuwa takasvika kusindi takasvika kuma1 o'clock novakomana tati navangu ari 3+2 tasvika muzindi vakomana akati aiwa hatikwanisi kuti tiende nguva ino tingaenda pamba pemunhu imhosva hapana pekurara here naSabhuku tikati aiwa dai mataura tiri mawana ndomunooneka mabhuking. Sabhuku akati aiwa ndine hama yangu iripo handei pamaivhuso tabva tasvika pamaivhuso peya tabva tanoka kuma1 o'clock uya tasvika tanoka pamaivhuso wamuka kazi ndauyawo ndine hama dzangu ndida kuti kumbira pekurara kazi zveshuwa pekurara hapadiini haisi problem ba ngawapinda wabva tawaridzirwa mumba wabva warara. Tikati isusu nemukomana umwe tour driver neumwe anga ari kumberi wabva warara mumba isusu nemukomana naSabhuku bva taraidi mumota. Takamuka kuma4 tabva tamutsa vakomana tikati vakomana ngatiende muntu osvika kusina bauta kazi vakomana musamhanyanyiba munhu ariko tabva tagara peyapo kuma5 vakomana wabva wamuka zikatende tabva tapinda murori kubva uzindi takasvika pana Rutendo
Tapana tendo mushona tendo wababa wacho uri pazasi wemwana uri pamusoro. Tasvika pamusoro tasvika tanoka vandaona wakomana vechikorongo varipo. Ndikati baba varipo ndikazi baba varipo. Ndibva ndatokwenya sabho ndikati arimo baba uyu muzukuru wangu rutendo yeye futi mwana watete. Ndabva tapinda pe akazi baba vari kuuya. Baba wadaidzwa muhouse. Baba wabuda. Vaya batamusa ndikati shamwari. Nyaya iri pana patata tatumwa nemavhiji. Kwaisvika kunoko. Asi kuenda svika kunoko sekuru. Woraite gendi gesi. Baba atobata bhaketi rakabva adobuda kogeza. Vapedza bva adzokera sekuru kugeza ndikapedza nguva. Ndikatende takadaro. Baba apfeka bva achinja. Tabva tadzika mota yanga yasara parodhi padhazi pangozi paElShaddai. Mota ndibe yanga yasara ipapo sakaenda nemukomana 132 nasabhu kuita ichi3. Tabva tasvika payapo. Tabva tati kwaina mai acho atiri pamba. Tira kuendawo nyaya yakatana komana akazi mavhiji ari kumba kwake. Ndokutira kwakaita rutendo. Tendo bva ati zvishoka na mavhiji pamiri apa. Tingoenda. Tindabva tasvika pamota akazi nakomana aya imi mwamuzina mudhara amukwanisi kupinda mota umba. Mota yatokwana vanhu rutendo yanga apinda madhova avharwa. Vatasumudza mota. Tabva taya kuHarare. Tabva tasvika kuMebhurini kwasekuru tasvo. Tasvika narutendo uyawo. Tendo bva asvika. Tendo akati enda urepa ndikati ini chama asita kudaidza ba. Munhu akudaidza ntende mavhiji ndiyatira kuti rutendo tumuda chi padapa. Tendo bva auya tendo bva aita zvaita. Tendo bva asvika pauta sekuru zveshuwa ndakauraya. Ndakauraya vanhu asi inini kuuraya kwandakaenda ndakasvika vanhu vaurayiwa. Kwaina sikuraiwa. Iwe ndakasvika vanhu vaurayiwa. Ongori pakati ngozi masi kukumanikidza kana ndakudini. Kwaina tendo zveshuwa ndandiripo. Makaita sei? Kazi takatora ropa. Nenzwara idzo takagura. Asi takacherera pachikoro chateta. Ropa iro nenzwara idzodzo. Saka rutendo zvinhu zvota uri muchokwadi kazi ndiri muchokwadi sekuru. Saka unokwanisa kuenda upangidzere pane wanhu ari papi tione wanhu. Nasekuru tatu asida kukusungisai. Dakuti mupangidze panawo ndichengete wanhu vagadzikani. Kazi atende sekuru ndoenda kupangidzai. Tabva tadzokera kwa bvokazi nasekuru alright. Kwirai mabhazi muende. Takabva tamukira zveshuwa. Avo vakarara kuMebhurini. Ndabva ndarara kumba kuSouth Park. Ndabva ndamuka kusana batana nasabhuku. Tabva tapinda mubhazi. Vatadzika ndisu narutendo tasvika kwamambo. Kwamambo tavatsanangurira nyaya. Kwaishe tavatsanangurira nyaya kuti tendo abvuma mhosva yake ndakauraya so rutendo achibvunzwa naishe. Rutendo ndizvo here? Tendo achiti hongu. Zveshuwa takauraya. Mauraya abva maita sei kwaza ndakatora bva taisa mumatengi. Saka matengi unomuziwa here kuhwani. Tendo ndingokuziwa. Kazi endai. Tabva tati mupurisa waishe uya. Kazi komana wangu ari waza komana kazi ane mupurisa ngati mandadi ndende. Mupurisa bva ati amene ndifonere. Takasvika ndifunga kumawani. Mene ndifonere kuti ndinokwanisa kuona mota inotibatsira here. Kuti ndikafona namba vazari ngaba zaramba. Kazi ngatifambe varume tende. Takasumuka inini na tetawa na sabhuku ne mwana wake na nemupurisa waishe. Tabva taenda tasvika kuya kuhwani kuya tatenderera. Tabva kazi varume tikati iwe shamwari uone iwe pamatengi ndepapi kazi pamatengi Samuel. Makaitira papi dhiri renyu. Tendo zveshuwa akatitora nasabhuku nemupurisa waishe. Kazi vanhu takaurayira panapa. Maurayira vanhu pana makazowaita sei? Kazi inyaya yekuti hatakadhakwa sei ndakawatakwa tikaisa mumatengi. Ngatitsvake tengi. Takatsvaka zveshuwa mupurisa waishe abva ati varume uye kuno. Tengi riya ndariona. Takasvika ari mumuti. Ndobva ndapinda inini patengi riya rara papa nemiti nyakaparange anga aripo anga awanda. Ndobva ndavhura bva ndapinda mutengi muya umu. Ndapinda mutengi muya bva ndati varume handina icho ndiri kuona muno. Pamwe pane munhu anogona kudzikwa adini amboonewo. Sabhuku abva ati buda ndipindewo. Tengi riya ringori open. Sabhuku abva apindawo. Kazi varume hapana icho ndiri chandiri kuona apa. Inini mai nehasha ndikati aiona shamwari iwewe watisenzesa. Kwamambo kwaishewo kwawabvunzwa ukati zveshuwa vanhu nduzi apo wani. Unosvika undotipangidza pane vanhu chi ndose kuti atsvanga ati mukandoona pana anobva masiya madzokera kunesi. Saka iwewe kana kuti iwewe tatenderera kwese uku. Wona nguva zino dzako ndoma 7 o'clock. Unoita sei iwewe? Kazi aiwa sekuru ndiregerereiwo. Mangwana ndingouya. Ndikupangidzei pano inyaya yekuti ndakadhakwa. Wamwe wangu urako takaita vanhu awa. Wamwe wangu wanenge wakadini? Wakabva wati patakasiya vanhu mumatengi muya pamwe wagona wakashifta wakaendesa futi kumwe wakatora futi mamwe mapatsi. Tatoraya pamwe wakazovaitorawo. Rutendo shamwari zvinotaura zviuri serious. Kazi sekuru ndiregerereiwo. Ndakatotombobatana naye gomo ikoko. Mupurisa waishe namupurisa wabva kazi aiwa sekuru musadaroba. Siyanai nawo nyaya yenyu yadini yanaka. Tabva tadzokera tasvika kwaishe ndofunga zvekuma 8 o'clock dzeusiku. Tasvika tabva tatsanangurira ishe. Tamutsanangurira nyaya taenda tapangidzwa pakauraya vanhu kuti takaurayira apa tikadai.
kaina ishe saka iwe rutendo mangwana ukaenda ere unopangiza ere pane wanu kaza hongu shuwa ndinoenda kupangiza pane chi pane wani nye kunhara kati vasi panapo ndirufungira ndo pale pakazoiswa wamwe newamwe wedu tabva tadzokera tabva tazi kurara zaendei mukicheni munorara teta wakumhiru inini nasabhuku narutendo yanga tirari kumhiru ishuwa fokoro dzakacharwa narutendo sekuri dabuda unze ndikati aiwa kubuda unze hazvidi papanapa poda buda unze pamba paunhu kapanapa kaza sekuda buda unze ndapresa ndikati iwe kana buda unze vana mira kati buda vanampa foni yangu ambudza kadaina kati buda ndikati asusasiya tsvimbo yako vana sekuri tasvei Joshua akabuda panze abuda panze akabva aenda tumwe vadzoka Joshua bharara sabhuka vata sekuri kwatoedza tauro tidini titoone kuti tiende tidzokere futi kugomo kwatawa nemukomana uya ndakasvika uta kuma 5 ulo tendakaona kuti nyaya shata regenitisi tendo ma 5 ulo kuona wakandodzimedzwe nehope tendo akatovhura dho paishe peyapo bum embokabva dzatanga kugwauta sobva tamukana sai ndikati shumba rutendo achiripo ere kwazi pasina badziwa ndikati saka adini kwazi atobuda tizwe matsimba akutobuda useri kuemba kiki tendo yabva atisa tenda atiza ati vatamutsa ishe tikati ishe mukomana atisa asi chetirifunga tifungoze pamwe amhanya kumba kwauko regai dini tiende kumba kwau nasabhuku makotaizi vasi vanhu vanogara muchibhuku rimwe tabva tasumuka nasabhuku ndabva ndafonera muzukuru ngati homana tatiri kwaishe kuti tatizwa na rutendo uyai pamwe anogona kunge apinda mumatsoka kana kudidini homana wakauya zveshuwa nasabhuku vataenda dziwa uko tida kuenda uko kwamadzitiri uko mire timirire wakomana tibate nokomana vatakwira tese vakomana takabva tasangana nawo zveshuwa tasava vana Bhurusi Beach Yamba na Tremo Guru na anguzani mugayu uyu kanyakunuwa nyakunuwa bozi kandi hatiponi nyakunuwa tasangana nawo zveshuwa vatakwira paya tabva tasvika tikati gogoi tabva tasvika kata mwana wenyu tati naye nawe zuro nedzwani yekuti atitiza macho akati mamama mukotora mwana wangu kuti ibhinya inini meomuisa mishonga uku makamuisa mishonga yenyu matoma mama mushaudaisho kwa imitetere nyeta tatsanangura kazi hakuna vakapopota vakamira mumba zveshuwa tete iwawo wamira mumba murume wacho akati gare tagara akati geta wenga wabve pana pakabva mhanya kuhouse tatina sabhuku newakomandana wangu ari unga 4 wabva watora uta nemusewe takabvapo pamba parutendo paya takumhanya sabhuku atangomana pamba vemunhu panapa tingozodini tingovhura hombe tivhara dini ngatitize tabva tatiza zveshuwa tabva tadzokera kwamambo tabva tasvika kwamambo tatsanangura kati tatikiwa neuta uku vani mapo alright tikati isiso achadini sekuti tasvanga ati hakuna munhu angoenda umbaba munhu wese kana maenda kwamambo ndonhu mumaraini murapo uri kwamambo modzokera futi ipi kuharare kwaishe tasvika kwaishe kuya tabva tati ona tete hapana munhu ari kuenda ibiwa kumba nemwana wavo tabva tadzokera ndisu tabva takwira haona tasvika muhanda tabva tabata bhazi ra3 tabva tasvika kuharare ndofika my11 ati anga tirari mubhazi tarara mubhazi mangwana makuseni tabva tamuka ndisu kwatasva tasvika kwatasva tabva tamutsanangurira akati sekuru tauya asi bhinya rimwe iri rakadini rakatiza kazi aratiza tikati kazi kana ratiza nyenyu yakadini yakanaka imi michidini ndasirira pamashure bichana tetawa pakurara kwakaita vanhu vachitaura uribvunza sekuru tasva wakataura kuti sisu tiri 3 kuna Gilbert Nyamutsaka last bonemba mana baba wangu inini na ndikirenzi ndanzikina anzikina ndiye ndinaye pakuraya kwatakaita vanhu ndoenda kapachi vamwe wangu endakashiyana nawo zvinhu izvi nditete warutaura asi nini ropa rangu ndakachira pachikoro kana sikutazo unopaziye here pachikoro pacho apo riri ropa totore kazi sekuru nyaya yekuti kwakunaya kogononga pakakukuruhwa asi pachimana pacho ndingopaziwa pandakachera ropa nditete warutaura kazi alright tabva tadzokera kana sekuru tasva nyaya yakanaidai imi michinyorai zvamunodini zvamuda kunyora mobva masiyenyu tsamba modini moenda tabva tanyora zvatadonyora kuti wakauraya wakadini tanyora isana rutendo natetewa tabva tasiya ndanina mukoma vatasiya tsamba yabva taenda tabva tadzokera kumba tete wabva wasumuka wabva waenda kwa DC wabva wanoripota nyaya yekuripotera isusu wakatanga kwaruda
kuti advise ngaende kwa DC ku court. Enda ku court statilongani 17 16 we mumhuri. Tobva tazoya mumaraini waingotaura nyaya nekuona pa social media sekuti asvabudisa ungari umangani 12 14 vataripoto vatese kwa DC. Tobva taenda kwa DC. Tikasvika kwa DC tete wabva wazi imimi kwa DC tete imimi nyenyu iyi hakuna kwatitongiba. Endai kwa mambo Mutasa ndiye angopedza nyaya yenyu kwa DC. Tete wakati asina kwa Mutasa bandula kwani? Da protection order yekuti vanhu vanyaya vari kutaura yekuti ndakaura vanhu hatichadi kuizwaba. Kazi imimi chiende kwa inini ndao ripota kwani kwazi kwasani kwasaunyama. Kazi aiwa na Major Street endei kwani kwa Mutasa ndiye anonopedza nyaya yenyu ishi. Ndosaka takayana yedu vata ripota kunoku. Ende tete watiri kumusha wautaura kuti zvaitaura vari kwataso. Munhu wemaraini akandotaura eni munhu ari kuenda kumapurisa aitaura kuti munhu uyu anotopomerezwa ndisina asi kwataso wakataura vega pachokwadi tete avo. Alright, okay, garai imba. Tete sungai. Atitoda zvakawanda tete. Tinongoda kuti zvamunoziva munoziva, zvamusingazivi handidi. Handizivi then toenda pamberi. Inyaya yemutaurwa mune chamunoziva nezvayo. Zvekurara kutuma ndakatuma chokwadi asina kurara. Sorry. Mati. Kutuma ndakatuma. Makatuma kupi? Ndakatuma ugomo side kunyangani side kufake kuya kulo. Ndovozeka ndiku. Asa hamuna kurara. Asina kurara basi ndakatuma. Imimi authority yekutuma vanhu munyangani mountain makaiwana kupi? Narisopota ndiwamwe ndikopota. Timu makapiwa ndiani mvumo yekotora mishonga munyangani mountain? Kwa side yekumba uku. Mbuya, alright. Muri nganga munorapa? Ningorapa. Makarejiswa nezinato? Ningora ndineshindikira shodina ndingorapa. Makarejiswa nezinato? Alright. Asi mubvunzo wangu hamuna kupindura. Ndati akakupai mvumo yekutora mushonga mugomo rinera ndiani? Izvezvo ndipo ndakanyangadza ipapo. Because nyangani mountain igomo raMutasa. Handirenyu. Saka imi maipinda imo musina mvumo sei? Ndinepota nditumawo madziso. Ende mamuri kutuma vanhu imomomo kuti vanodii? Kotora muti wacho iwoyo. Muti wacho ndikutaura kamuti wamuri kutuma iwo sei musina kuenda mega? Ndatojaira kutuma mufungani seko. Ndati sei musina kuenda mega? Ndakuenda ndegaba kana kuri kure ndikati ariko zasowa tuma kana Mozambique. Munoti kure kwa asi muchiuziya mushonga wacho pauri. Faneta kure sei because kana mutotuma vanhu muri kutuma vanhu pamuri kuziva. Hamutuma vanhu pamuri kuziva. Saka vanhu vama muri kutuma wakasombopaenda. Mukoma wangu kuziva ndikwakakurira. Asi imimi kaseng'anga. Nakandima muda mushonga kuti murape ere? Mushonga mamuda wanga ruda urapei? Ngorapa vanhu vangoba mbavha kuti vana vasabeba ndokora. Unorapa mbavha dzitadini? Vana kuti vana varegere kuba. Usi mushonga bo. Mushonga ngowekubata mbavha dzaba. Vanhu vese vari pana muti wakapiwa mushonga kuti wasabera. Uripo akamupiwa mushonga akabikwa mushonga kuti asabeba napa. Mushonga ngowekubata munhu aba. Yekuda kunyepera vanhu kuti tora mari dzavanhu kunyepera vanhu azikupa mushonga kuti usazobe. Anenge ada ubei. Ino unonga wabuziya sei kuti azoba. Ende munhu anouya achitora mushonga kwamuri achiti ndoti vana vangu vasazobe. Iye acho imbavha. Kuzi mbavha ndiyo inoziva kuti iyo wana vachaita nhodzera. Saka ndikanigare ndaipakisa ndapakisa vana poriji nemushonga kuti vasaite nhodzera dzababa. Handizve munorapa shai renyu ngerenjuzo here ngei? Shai rangu ngerenjuzo nekuita zvekurota mushonga handisvikiri. Hamusvikiba? Kuita zvekurota. Munoita zvekurota? Saka nhasi marotei? Handinoti mazuva asevaiya. Aiwa, ichi chinhu chakakura sei ngeichi chamunenedzerwa ka? Maifanira kutochirota nhasi kuti muri unosangana nei kuno? Handinoti pese pese. Aiwa, saka mukatadza kurota nyaya yakadai so munozorotei? Mutadza kurota nyaya yada kuendesa ujeri? Ndandoziva kuti nyaya zve nhasi kune nyaya. Asika maifanira kunge mapiwa muhope kuti nyaya yauri kutosangana nayo yakakora zvakadini. Shai renyuro rinodandora. Chienda wotore mutunzi wangu wadiwe mamuta.
ende motore mukamushonga kamutora kabepara kuya mungu tsenga nandutoye sejeri nyata kaenda kwa sharamire zindi nasi ndikari afa nditsanangura matsanangurira angu ndakabva kwasi inini zvozvesa ndichaduzvizwa nyaya iripo chekutanga ndekubvunza kuti wakatuma vanhu ndimi ndakatuma ende mabvunga ndimi akatuma vanhu ende vanhu havasi kuwanikwa mobva maenda kwamakaenda bva madii mabatwa uko ndakaenda sekuru nduri kuti kumbira taona iko takaenda ndakabva tasvika shuwa aiva andibvunza kuti iwe ndakauti kwakataka kuya mukomana uyu mukomana uyu paitotenda yako mutora kwauya iko Harare handisina kuzwa kwese va kuva makaenda kuHarare makazi masvika ikoko ndasvika ikweyo wakasvika bva vanoti vanhu vakwamutarenga uyo waungana apa vatangana vatangana tese zvakwazi kudini wakwabvi ndewe nyoma yako nokutsamba yaishenyu iripi mutasa kwainga watina kutora kwaihora wakati vanhu gumo ndiwani ndikati ndini kwaiho vanhu kusvika ndati vanhashidi vasini kodini ndinota mushonga kwaimeso waikunoku aibva atitora tese vatanda seri kwenyu seri kwoumba tasvika ikweyo kwaimirairanyi apo takamirairani tese panapa ndikotakaleso handisina kuzwa takuzwa kuti makabuda rai handisi kubva mazorutsa chakati muzorutse chii wasingarutsi tapinda mbamuya tapinda mbamuya manje mbamuya taikwete kwaisa maoko gotsiso ndesa maoko gotsi kwaibva watora kapu takazana ngemushonga kwaimwa vandamwa ndapedza saka mushonga yamakamwandi wanga wakurusisa here ndagara pasi pazve panapa ndimbuti ta kuzvimba ndike ndimbukuzvimba zvoku vandapa usvipa woda urusa manje vandasimudza boko kudai kwaihu ndikaenda urusa ndaenda korusa yechipiri ndaurutsa ndarutsa wese ndapedza pera ndarutsenyi nyongo yechitatu ndairutsirapa ndarutsa mvura nei ndondobudisa sirira apa ndakupai mukana mirai chakupai mukana ndazwa munotaura mazita evanhu kuti pane mazita akabuda ekuti vanhu vamakatuma ini kunouraya vanhu ava matindigivi nani Rutendo Maziti yes Bhozero Mugai Naravhu Gora pakazobuda futi Rutendo Maziti akazobuditsa atiponi nyakunhuwa wechi4 saka uyu Rutendo aripo Rutendo akabhatisa kubva musiya nhasi asi kuonekaba asi mazwire tiri kuita ari uza ariko kumba kwawo aiwa kamukatadzimuna kaiye achiza ari pamba ava iye kuti siwogara kuHarare pani kundozwa kuvanhu vari kutaura kuti anenge ariko imi munogara kuHarare andika Sabhuku anogara kumusha here saka Sabhuku wataura kuti haasi kumuona here iye munhu anogara muvillage market Sabhuku aripo uripi Sabhuku kana kwataso Sabhuku kuti hatina anogona kutsanangurawo zvakataurwa kwataso aiwa zvakataza tokura taakudapa ava chikoro chamuti ane zvacho ndechani chikoro ndechemwana wenyu chikoro ndechemwana okay no it's okay mirai ndiri pane zvandikuda Sabhuku Rutendo uripi makasimba mambo wangu takasimba Rutendo uripi Rutendo anogara mubhuku rekwamarimbita takangowaturiyo here ndiri kunzwa nevanhu nezuro chaenda itonzwa kuti Rutendo aripo imimi semunhu akaenda kwaTasva akaenda kupi kwese muchifamba netimu idzi handitya ini minzi kuti imimi ndimi ziso revanhu ava kupi kumusha kuti kana masvikako mukaona Rutendo ndimi munhu muri padhuze mudaidza mapurisa kuti Rutendo asungwa ichokwadi saka kamuti ndingozwa kuti Rutendo ariko but hamuna zvamuri kuita ndakatozvinzwa nezuro manheru mambo wangu saka kana makazwa nezuro manheru chiendai motsvamubatei mangwana taudzwa kuti Sabhuku mangwana mabata Rutendo ndinotenda mambo ende kwamakaenda kumatengi makazomudzoka futi kwe kumatengi hatisati tadzoka Rutendo akanga atiza aine nzvimbo yanga atipromisa kuti ndiri kungofungidzira kuti pamwe shamwari dzangu dzakazoya dzikachinja vanhu kuenda kurwizi uku saka mangwana tinotangira kurwizi shamwari dzari dzakafa dzese akafa ndibhozero Mugai kowa mwacho ari umwe ari mujeri ari mujeri atorati anoenda kubvunzidzwa ari mujeri ari kumujeri anobuda mujeri anda escort woenda panzvimbo unopangidza panzvimbo kana ari mukati menyaya saka ari mujeri atoraitu ndiye achatoya ndiye munhu anofanira kunge achiita zvine bhozi akachengetedzeka anobva wachidzoka nayo tinotenda mambo asi chiri important ndechekuti mapurisa akwanisi kuuya nemunhu kana dhoke tisina kuvhurwa
makavhukisa here dhoketi yekuti munhu ari kushayikwa indi pane suspicion kuti munhu akaurawa nemunhu nyaya yakaenda kumapurisa asi mapurisa akataura kuti isusu nyaya yenyu iyi hatikwanisi kuitongaba haisina kutongwa mapurisa ada kuinvestigata andrew asi kuti paite investigation panofanira kutanga chii kuvhurisa dhoketi dhoketi ndo rinokupai mvumo yekutora munhu ari kujere kuti auye uku arakidze kana pasina dhoketi hamukwanisi kumuburitsa bauko hakuna nyaya saka kuti kumapurisa hakuna nyaya hakuna kumapurisa takaripota dhoketi namba yako CR namba ichii patakaripota kumapurisa takaripota kesi tiri pamwe natete avo asi neuzoburitsa taenda kwatasvo takazoona tete avo tisi pamweba izvo hazvina basa tiri kuti CR namba pamakanoripota kwaruda ichii because we want to use that CR number kuti mukomana ari kujere auye uku arakidze panzvimbo chiendai kwaruda imi unotsvaka CR chii namba aiwa unosvika kamusi unoziva kagorere nemwedzi uyo makaita sei makaripota nyaya kana musina munobvumidzwa kuti muivhure futi ndoke tirovhurwa vanhu saka hapana zvinonetsa then imwe nyaya ikai ndazwa kwamakaenda mukadai asi tandoziva mazita evanhu haangobudi kungotanga kuti from nowhere kuti chakaona ndiri nhingi waiwa nhiwawo chete pasina kutaura mamwe mazita evamwe vanhu kuti zviite zvinake kai makaenda kwatasvo vanhu handiti endai futi pamwe inena yanga yasinonyesojikangu pambati tete ava wakaenda wega ambosanjiranga ari uko pahonde iye akaenda ega ndizokuti wakaenda sei ukaenda kutichokotora kuna sambosanjira kuti ini ndirozi ndakauraya hanzvadzi yangu nemwana wehanzvadzi yangu merai mbuya matanga nyanyuka hamungaisi komaka indakateerera mati wakaenda kwamukosanjira akakumbira mukosanjira akati chii mukosanjira akati inini shamwari kuyo kwaita panapa uda kuedza garwe here kunyika gumbo rako mumvura megarwe rinokubata hausiri wakatuma vanhu ukazi handini zveshuwa sekuru kazi wakatuma vanhu wakaita sei kazi wakasadzokaba kazi iwewe ukatuma mwana kumagorosa kumutuma ataenda kumashopu akasadzokaba ngozi asakatiswa ndiani kwaingoi ndini sekuru kazi haana sekuru ine handifambi ndegaba pane umwe anga aripo anozi bitombo obva asumuka akati tete wandofunga kwamuri ndaachinhamba ndofunga 21 ndiri kutaura tete mimi kuti vanhu avo makatumawo makauraya ropa racho mukachira pachikoro watete wakasumudza maoko pamukosanjira kuti andizvoba kazi namukosanjira aiwa musashoreba ndakasenza nevanhu vakawanda ndakasenza nemabarwe ndikasenza newatwamo wakatura uyu mwana musamushoreba nokuti munoswera naye tete imimi hamuiti 3 months ba nyanyu inenge yabuda pachena kana ndida ndikupangizai pane mapfupa enyu munguva ane hama dzenyu dziripi tete wakatori kwaendauya ndega kazi handitauri nyaya pasina hama dzenyu ba imimi sei mururamba kufamba nehama dzenyu kazi sekuru handisi uramba ba asi chakaitika ngechekuti wakomana wako yamanheru waya manheru obva wanitora kuti ngatende asi hatinoenda manheru takati ngatimukire mangwana inini kwamukosanjira wake wani kwatangwena ndana kune mukoma manje baba ndi mukoma kuti musanazama ndikati mukoma kwaihoti semakusenja kuti pani patangwena pamberi apo gamai makusendiseni mangwani tinotosana ngonyaya yedu yavanhu vakasatika kwani mukoma iwoni makuseni bhaa ndaenda kona mukoma wati nani samanhari sekuru euru sekuru koma tikuendepi ndapedza sekuru tatadzira tatini tiende kwasekuru mukosanjira totana ngonyaya kwaanini handishandiyo banda kwega ndine rwendo ndini vandaenda nevanhu vomaraini vandasvika shuwa pavhasenzwa ipapo ndapedza ndasimudza boko sekuru ndikukumbirawo nana akasikati kamukoma iwe hama dzako dzese zvinhu ndikwasikatizwa ndikati shuwa ihonediko ndine shuwa ndakautuma handirambiba asi handina kuura basa ndakadini ndakatuma saka sekuru ndoti mutibatsirewo sekuru tiwetisoti vanhu vadini tivaone kwani sekuru woye vanhu vakarondwa asi mabhonzo acho ari paya asi kuti tende tese ende vaunganidzane mese
ngamaunganidzana mese zve vamandidaidza inini nduye ndisenze nini ngemaita basa sekuru ndadini vandadzokera manje ndadzokera inini vandati ndakangobvunza kuti mutetei marinyi vandadzokera zvapanawani pane sekuru mutasa uku ndikati ndabvunza kuti mutetei marinyi kana ndedzamukotsanjera pakutanga $100 yechipirinyi i20 ngaamaita basa kandimaunganidzana mese mukamaunganidzana ndikomupa foni nhamba kunoni kune sazindi ndikoti munonitora ndemushamini eoni ndatira mukoma ndonyeyo kweni mukoma ndatobva kwazindi komanga komangana utinyi kuyamba kuenda ung'anga ndikati mukoma ngati kuyamba kuenda pite ndikunisira mukotsanjera kuti vanhu vakafa uyu izwa izvepo pamakashaisha ndipo kuti makaenda kwatasu semhuri asi makuenda kwamukotsanjera adiwa baba hapana baba inyaya kuti ane problem yeah, all right, it's okay, taizwa itaura iyo pamusoro ishangana inini ava ndimai vangu ava vakafona vabva kuzimba vakati dadaidzoza hambai kuharare saka ndiendedza handinoda kuwedzeri kudzoka kuharare ini damzonga patari panyaya patari ndakarwadziwa nabana nachangani mutairara takasunga kuti munozotiza maoko angu namai angu nanhasi haana iweko tazo handisidi kuizwa iweko tazo ndiri kuda kuzwa ndiri kuda apa handingamuzwa kuya tiri kuda way forward uko makatobva uko makabva tiri kuda way forward handiti yekuti pamaka afterwards tiri kuti pamuda kuenda pamwe page 2 ndo pataakuda kuti muende futi page 2 tite make sure because uyu anotaura kuti kana muda pane mabhonzo angatozomutaura kuti uyu akati pane mabhonzo toenda pane mabhonzo ndikurakidze mabhonzo ari apaya ndendodi tobva taishanda nyaya kubva ipapo handiti meaning kuti pamunorakidzwa mabhonzo ndo pachabuda nezita rekuti munhu ane chekuita nezvinhu izvi ndiani asi chandiri kutaura ndechekuti already imimi maane mhosva kana vanhu vawasa kanobatwa kumberi kuti ndo vane mhosva pane mazita ari kutaurwa evanhu amataura about 4-5 wasaka nobatwa kumberi kuti ndo wakaita zvinhu munhu ataura mazita iwawo ndimi mbuya muzi makataura uko mamupenga nyaya idzo dzese idzedzo handina chii handina dambudziko but handibvumiri kukomenda nawo nyaya idzodzo kuti chamakawana chii kana kuti makaita sei aizvozvo handichakomendi because mangwana ndinoona ndaakusungiswa kuzi wakataura zvakati no handiti saka whether mamakadhakwa kana kuti mamusina kudhakwa kana kuti mamakaita sei ndiri kuti isusu mabva uko fine zvapera kwamakaenda uko makatoudziwa futi kuti mbuya muri kuziva nyaya ngatiende pane chii pane mabhonzo tishande chii saka tiri kuti no apa hapana adhakuiswa hapana chii hapana ari kupenga hapana ari chii andizvo ngatiende pane munhu uyu atirakidze zvada kudini zvada kutirakidza chokwadi chobuda pai pachena ngatisarambe tiri kutendera chokwadi chinobuda pachena honde vhari ndiri kuiziva honde vhari nyaya yeropa revanhu muri kurida maningi nzwara dzevanhu muri kudzida maningi nezvombo zvevanhu muri kuzvida maningi tiri kuzviziva saka honde vhari hazvimbotishamisi izvozvo zviri kuitika zvinhu izvo kuti ngatigadzirisa saka panyaya yenyu mbuya agara yenyu pasi no don't worry musaswere munetsana nemazwi ba kuchinjana mazwi chiri kudiwa ndechekuti muende pachi panogadziriswe zvida kudii zvida kugadziriswa ndarama muti baba matichiko siyai bheki baba siyai bheki basi mati baba taurai bhegi hatiipa bhegi baba inini murume mukadzi ndine chisu ndameki chisu ondimi murume wemukadzi ndimi mukadzi mirai taurai tisu inini
wakomana wakauya kwako kondifosa pamba pamuti okay achibe matomira mukangotaura mirai babu izwai bamboka izwai ndikubatsirei chandati muregere the moment yomangotaura kuti wakomana wakauya wakandifosa kana yatongodaro chete ini handichatodi kutoizwa handidi banyaya kuti pauye paine panonzi ari kufosa umwe munhu zvinhu munofanira kuita muri kuita sei muri kuwirirana kuti ngatiche chakati ndokuti zvibude saka mukangozi mana mangotaura nyaya kuti handichatodi kuizwa Ndarosindira pane mashoko ataura nemuningi asi pane mashoko asara. Tete wangu akasvika pakuzotaura kuti ane isu mhosva yatiri kupa ngekuti akati ane zvikwambo zviri kuchengetwa zvepachisuko zvaari kuchengeta iye tete wangu. Saka inyaya yekuti shungudzwa futi kwedu ozoya futi kune muzukuru uyu ari apa isusu hatina kana hembe yamukoma wangu akatsaati kana kuti yabamukuruba uyu ane hembe dzaainadzo dzakainadzo chipinga uyu uyu ari apa akabvuma kwatasi kuti ndinadzo zveshuwa akapiwa tsvimbo angainawo futi tsvimbo arudzira dzei isu hatina kana hembe kana gwani yatina ndikumbirawo mutibatsirawo chakanaka pamusoro shangamiri pamusoro navaba inini hembe mbiri idzi zekurasika kwakaitwa ana sekuru tisingawaoni zvaitondirwadzawo sekuru avo baba vavo vakati tete sezvo mwana ari kuchipinge uyu kuna vanhu vanogona kuonawo zvakasa nezviri kunoko tadi kumbo hembe dzaana vanhu vasivaoneke avo amboni nadzo kuchipingi zvamakaita nyaya yenyu pairi kunetsa munhu ari kupomerwa mhosva yekushayikwa kwevanhu ava ndimai wenyu. There is no way baba wemwana ari kushayikwa handiti wotuma seyasinotuma wakomana kuti ndai kuchipinge motsvageni yavo mwandai motsvageni yayo ini ndiye kwandakarorwa even nyange makarorwa iko waisvikira pamba penyu wachienda wauda kuenda noti kuti imimi mutore hembe kuenda nadzo kuti haziba kubatsira aiwa hazviiti izvozvo garai pasi chizwai panapa nyaya makuita panapa ka nyaya makuita panapa endai pane murume arapo uyu ane zvitsuku muhamabhukisa apa musi wekuti munoone chiremba mobva manoona chiremba mese makakwana toda kuzwa kuti nhinga angasipo zvinhu zvida kuchazobva